kwedu no mabuja tauya anodzanyasi nhau zuva rochimakumi mairi nopfumba mwedzi uno waChikumi. Nyasi Obert Masaraure aburitsiwa mujere nodare guru munyika, apuhwa bhero romadhora omunyika zviuru 60. Aiwa tinomutenda tichitenda pokare nodare guru raita izvozvi. Jobho Sikara pabodzipona Godfrey Sitore wachindorimo mujeremo kwai dare guru munyika ratadza kumubva nyaya yawo yokuti wapuwe bhero nokuti kune mapepa aribe kubenutsiwa kubva kudare duku. Zvakaita kunyangarirwa chaiko, unotoona kutoti warikuita hawo kuita zvavari kuziva wanhuwa asi paribe chisingapere. Nyasi kwaburika masoko okuti kuno vanhu vairi vakapfuhwa nopfuti nomapurisa waribe mhosva yawatadza nokuti mapurisa akaridza pfuti akananga mune vanhu vakawanda. Kwai mapurisa anga ari kuedza kuda kupfura imwe mbavha yemakororo asi wakabva apfura achipfura vanhu zvakatoita kunyadzisa chaiko. Heno mabiya angu kuti zvinhu zvakaita sei izvozvi, asi tiri kundoimba kuti vanhu vavachabhadharwa makutukutu omari chaiwo nokuti mapurisa anofanira kusaita izvozvo. Wamunangagwa Nyasi wanga wari kutenderera zvauno nyika. Nyasi waenda kumausekwa kune inonzi Mount Meru milling plant yawanga waenda kovhura ikweyo. Aidi kwai wari kuvhura kuti kunogaiwa chikuja pabodzipo nokubikiwa kwemafuta okubikisa ndokwawaenda koona. Ipapa unotosaya kuti kohokona mutungamiri wenyika achiita kudandi. Nyasi pokare wanga waripo pokare kune inonzi Highland Park Shopping Center pawabva kumausekwa pakaita kunyangariwa ukaona mutungamiri wenyika aenda kovhura pano masitoro mairi matatu wotoziva kutoti pakaita kunyangariwa. Heno kuti zvacho chaizvo zvavanoramba vachindoita kudaro chii chinoita kuti zvidando paribe kuziva. Kubhinga kwai kwaita inonzi kundengendeka kwenyika chaiko Nyasi kuseniseni kwai kweru kwangwika kundengendeka kukaehwa kukasvika pachikamu chozviiri kubva pachikamu chokuerako kundengendeka kwenyika pakaita kunyangariwa asi tiri kushuva kuti paribe vanhu vanonziva kuwara pataenda kotsikisa paribe anga anyepiwa watanga tanyepiwa kuti wakakuwara nokundengendekako. Nyasi ugaro hwakanaka novamwe muraini hwaita kuti vanhu mhuri yokwaMupofu ipembereidi. Nyasi vamwe wavo wari varimi vanomombe kudunhu ravo rokunkai waenda kowapa ng'ombe dzinoita 14 bhuru ribodzi notsiru dzinosvika 13. Aiwa tiri kuramba tichivatendera. Izvozvi zviri kuitika nokuti vanhu vakambwa tsitsi vanyepiwa kuti mhuri iyi yakataikirwa neng'ombe dzinosvika 20 ibodzi dzamwisiwa muchetura nzvimbo yokuti dzidhoziwe zvisvino. Pakaita kunyangariwa asi tiri kufara kutoti waakukwanisa kuitawo kuendera mberi nokurarama. Izvi zvakanaka izvi. Munyori womudare weparamende agoreketa kuti kuribe kana bepa ribodzi riri kureketa kuti Zimbabwe noBelarus zvakaita chibvumirano chokuti Zimbabwe itenge motika dzokurwisana nomwoto kuBelarus. Aidi pakaita kunyangariwa ukaona zviri kudandi woziva kuti heno kuti wakuru wenyikawo wane chii chavari kuda kuhwina ipapo ticharamba takaringa asi mugumo wacho aiwa tinondouziva tese kuti zvine zvakaita kunyangariwa chaiko. Kwaino bazi rozvofundo yevapwere kwai zvikoro zvakubvumirwa kuti zviise mari yodzidzoyo mari yokuAmerica asi wachikona hawo vanhu kubhadhara nomari yointerbank rate asi ipapa zvatonetsa kutoti kohokonai wari kuita kudandi nokutoti hokwedu waribe mari ndohwaakutotambura ipapa. Zvakaita kunyangariwa ende zvaakutonetsa kutoti ipapa wakuru wechikoro wachange waakutoita kundodzinga wapwere wese vanenge waribe kubhadhara mari yokunze kuAmerica iyi. Zvakaita kunyangariwa chaiko. Tiri kundoimba kuti zvichinje izvozvi nokuti zvisvinoba izvi. Tiri kufara kunyepa kuti kune mumwe wedu muZimbabwe anonzi Kumbirai Chipadza kwai ari kuda kuti avhoterwewo kuhwina iri kunzi Hostel Mobile African Community in Germany Awards yegore rino. Aiwa rekai tigoenda kovhota padande mutandepo kuti zvimuitire zvakanaka. Idi vanhu endai kovhota kuti zviite zvisvinu. Tinoramba tichimushuvira kuti agohwine iyeyu.
wakuru wokuzbc wagodzinga kumbomisa basa wamwe wamiriro wabasa wavo nonyaya yokuti wari kureketa kuti masenzero avo masvinuba. Ipapa kwai wakuru wabasa wari kunzi ivo vanoti zvinuba twawaita, asi ipapa paribe kana chibodzi. Inyaya yokuti wakagonyora tsamba wachikumbira kuti waingidziwe mari pokare inokutengerwawo michini iri nani. Haidi pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti vanozvipedza sei izvozvi ivo wakuru wozbc ivo. Nyasi Fortune Charimbira aitsiwa ndiye mutungamiri wePan African Parliament muSouth Africa. Tichagokunyepai kuti zvimwe zvinenge zvichiitika ikweyo nokuti paribe zvinhu zvinooneka zvinenge zvichiitika ikweyo. Wazhinji wamwe watsvomwa nozvaitika nokuti waifungira kuti kunoita umwe munhu ari nani anomirirawo zvokusarudzo dzogutsa ruzhinji, asiri Fortune Charimbira anohwinapo. Mari yokuAmerica nyasi ingeri kutengewa nomadhora 366 nomasendi 20 $366.27 pachirungu. Yapuwa makambani nyasi inoita mamirioni 25 omamirioni omari yokuAmerica. Heno kuti wachaiboya rini mari iyo wanenge wapuwa iyi. Rekai tiringe hedu dziri kuitika ipo pasi rese. KuSouth Africa mutungamiri wenyika ikweyo agotoreketa masoko okuhwadziwa nozviri kuitika noHelen Suzman Foundation iri kureketa kuti iri kuenda kumatarodzi mhosva kuomirira vanhu vemuZimbabwe vari kuSouth Africa waakunzi mapepa avo achabvumirwa ba kuti ange aripo gore rinouya. Haidi aita kunyora achitoreketa kuti wamwe wemasangano akadari anenge auda kutoita kubisa hurumende pachigaro chaipo. Heno kuti ichokwadi chere kana kuti zvinenge zvidini, ticharamba hedu takaringa. Agoengidzira akati vanhu vekuZimbabwe vari kugofurirwa nokupuwa masoko okunyautsa mukanwa vaya, asiyo paribe kana chibodzi chinozoburika pamberi. Rekai tigoona kuti zvinodini. Kugana kune vanhu vari kuita zvokuratidzira nonyaya yokukwira kuri kuita zvokudya nozvimwe kukararamiro. Ipapa kwatonzi kwakasungiwa wanoita 20 nozuro. Heno kuti nyasi uno zvichambomira zvakadini, tinenge tichindokunyepai. Kune wakomana wasere wokuMalawi wakamboenda kuosenzesiwa kunyika yoCote d'Ivoire waribe kubhadharwa mari pabodzi nokunyimiwa zvokudya dzimwe nguva kuita unge nhapwa zviya wachiisenza muminda inorimiwa koko. Haidi pakaita kunyangariwa. Ipapa wangu aendesa Nestle, Mars nomamwe makambani makuru 5 anonhadzira machokoreti, asi wajiwa nonyaya yacho kuAmerica. Kwai waribe kuratidza kuti makambani ando anga ati waendesiwe kusenzesiwa zvounhapwazvo. Tinondoimba kuti vanozvihwina rimwe zuva izvozvi. Kambani yevanhu vanoringa masenzero mari omumakambani Ernst & Young yagonzi iyo ichabhadhara mari yechoupenzi inoita milioni 100 rokumari yokuAmerica nonyaya yokuti vanhu vayo waita basa rekubirira bvunzo dzokunyora mubvunzo. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ukaona zviri kudandi kune vanhu vanofanira kuferefeta kubirira, iwo wariwo kutoitawo zvokubirira, pakaita kunyangariwa. Asi heno kuti zvichapera muchechere. Sangano roNATO ragoti iro rada kutounza Finland neSweden kuti zvipindewo mubato rini. Pakaita kunyangariwa. Russia yatoti izvozvi tiri kuziva nekwamunenge muri mese, tichandokubhombai muri ikweyo. Idi pakaita kunyangariwa. Zvakaramba zvakadandi, haidi tingatoona peno hondo yonyika dzopasi rese yaakumuka pokare kuita zvakamboitika mune yapera muna 1945. Heno mabi angu ticharamba takaringa kuti zvinodini, asi izvozvi zviri kundoreketa kuti yawe wamhera kubenuka, itai tusvinu wanhuwe mureke kugosarira panoenda watsvene. Tiri papo mabuja kwanyasi tauperera pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.